hazvina kumira mushe ndauya ne a dangerous prophecy pana apa irikutaurwa nemumwe muprofita wepazimbabwe unoziva kuti zvinongonzi kana chiprofita kana kuti chipostora chotaurwa nevakuru vekare tereresa kwete kuti tiri kuti vakuru vekare paold age ka isusu tinoti maprofita atinogona kuva kuti maprofesi tinova ti maelders according nezvinhu zvavanenge vakaita ndo patinozongo kuti aiwa va vakuru vekare now obei tichafa mukanairi panapa ndi ari kubuda ane profesi ari kutaura about zimbabwe profesi iri kuvhundutsa iri kuprofesa hana but handisikuzivawo zvanguwo kana pakabatwa politician wako achinzi ari kufawo ipapo ine hansi ndindadaro handiti but ndangova neprofesi yacho yes sekuti ndionesane nemi panapa zvekutaurika so that pazvinozongoitika munozongo kuti takazvinzwa takambozvinzwa zvakabuda samwe now ari kubuda ari kunaiso ameno pana kunzi Zimbabwean socialite anogara kuabroad anogara ari pafacebook something something achiita zvemacontroversy didi ari kungoita se hanzi acharwara munhu ye but arwara mukasamunamatira ari kufa ndo profesi iri panapa ehe pasina munamato ipapa mahwani number two prime minister in africa will pass away shortly hai zvemuafrica zvedu hatisikuziva maprime minister kuno kuzimbabwe hatina maprime minister kati jambire tiende pedu three pari kunzi one of the greatest politician will be hospitalized and may die if no intercession is done one of the greatest zimbabwean politician will be hospitalized and may die if no intercession is done I think ndanyatsodzokorodza makazvinzwira greatest politician muzimbabwe watinaye ndiyani ndo pari greatest politician muzimbabwe I think zvinenge zvangosarira kumakomberedzi because ndakazvitarisa izvo zvinezvi as of now tikanzwa kuti great word great kumupolitics great greatest futi dai pangonzi great wanaisi yaikona kungoti maybe but greatest politician I understand kuti unewo uri kunzwisisa uri kuda kuti iye aite sei but haina ngu asiri ndazviprofita kaina ndizvinhu zvakutaurwa vaiona kuzoti ndini ndaprofita wanatiti pa4 panapa a well known public figures in zimbabwe dying of cancer ii pakashata mana chinhu chachisikudiwa 5 a new big war in 2025 so big pakuzi paita hondo pa 2025 new big war in 2025 but apa pakuzonzi new big war apaka ana kutaura kuti nyika ipi manje angoti a new big war in 2025 anyway ameno tichazoona tichazonzwisira tichi chine chinyatsoda kuti ikaipa papo mwari kuti zimbabwe osira pa 6 up man ndopaari kudzika ndiye same guy man zimbabwean people to witness confusing political imagination prophecies alright yeah andinayo 7 popular Nigerian preacher divorcing shortly Nigeria tichavaziva maprofesi ekunigeria tichavaziva haizvo zvanditi vanhu vakunzwa yedu zambia will witness a nast battles shortly 9 well known zambian public figure resting zambia zambia meno zvitoitika just shortly another army general is sleeping pakanzi another army general kureva kuti nyika iri kufamba army general yezimbabwe saka pari kunzi pane umwe hwana ari kurara futi pakashata 11 a south african musician sleeping shortly male in mid ages vari pakati nepakati pa 12 pari kunzi actress in songstress in south africa resting shortly also 13 a great crowd gathering stampede shortly pa 14 at least 3 heads of state to be overthrown in 290 days pakaipapa kumanaka maprofesa yandikutaura isari kutaurwa maprofesa isaiaumana zvimwe zvinhu zvacho hamenu kana makangoignoa hamenu zvinhu zvaazvikwenyu pa15 ari kuti great famine ahead aipa patipada apatipada padai aparivhiesa yes ndiaprofita zvake pa15 apadai aparivhiesa pa 16 ari kuti mass deaths is another plane crashes inzwai pa15 ka mass deaths is another plane crashes pa 16
chandoza njekuti iwo ofamba nendege mabazhinji venyu ba haino plane crash paka crash imwe handimukunzwa type ndege iye akatotaura kuti another helicopter pana pa another plane crash aya hapasi ku crash imwe yamuri kuda kunzwa iye hapasi ku crash but idzodzo dzadzira ndezo ndizodzadzo dzoma politicians dzadzira kuza hapa ana kutombotaura kuti ngatina mate ipapa saka I think akuti achinzwa zvari kutaura onone anyway tobva tadzika pa 17 and a Zimbabwean helicopter will crash again. Urikuzviona? Iya mbatakati plane kabadzoka futi. Pane chimwe chikopo pocho kukanasha futi chemuZimbabwe. Ndozvo zvakutaura pano guys, it's not me. It's not me. The prophet doctor izvinezvi. Saka ini ndotongosvitsa ikoko semunhu wemo. Anowo ngashi vaviwa nemakuwa. Zvino vanoti ndiganda kuzivisa inyaya iri pano guys. Ndikona mumwe ari kudzika pa 18 Zimbabwean footballer is passing away in next 300 days. Koma naka mongo zvizvo zvakudiwa apo unongo kutongona matira wako unoda mass life loss is Sudan, Kenya, Brazil, Mozambique shall experience floods apakashata two female South African actress resting shortly pekupedzisira manje pane zvazotaura ati the doubt but all shall come to pass hanzi vanhu doubt but zvese ndataura zvichetedza zvichazadziswa saka kuti ndege imwe iri hapasina munamato uchashanda another helicopter hapasina chimunamato uchashanda iri kutongodonha ichitobva yatodzima vanhu ndonyaya yatotaura ndonyaya yatongotaurika apa guys amen munozvionawo sei izvo mwana munozvionawo sei ndonyaya iripo kuti yataurika hanzi chikutongodonha imwe bva yatongodzima aiwa go iyo mwana let's hope but na politiki natishungudza unoze pangacho unozongo suwa munhu aenda but vamwe vacho zvedu tinozongotiwo hatizozive tongoti zvamaronga ndizvo zvanditi ndozvinotengeta kutongoimba nziyo dzacho ana zvamaronga